Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Mfaro wangu gamuchirai zvakare panguva ino vazukuru vangu anditi tichida kuti timbopfuurira zvishoma nekutaura kana nekubata nyaya yemwana komana uyo muzukuru wangu akaurayiwa kunzvimbo yekwaMurewa anditi tapiwa makore uyo akaurayiwa naTafadzwa Shamba anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe pa this channel I can ask you mzukuru kuti hapana chekudika hapana chekumirira, subscribe, turn on your notification bell kuti pega patinouploada mavideos you will be notified. Thanks very much, thank you so much nesupport yenyu yamunopa pamusha pano, basa richifamba zvakanaka zvinhu zvichienda mberi anditi so tazosanganawo naTete Tilda Moyo anditi Tete Tilda Moyo tinoda kuvatenda zvakanyanya nekuda kwekubasa rese ravabata panyaya iyi anditi vane mabasa makuru avari kubata, vari kungopfuurira mberi nekubata kuitawo follow up panyaya yachona kuti zviri kufamba sei, kunyange nemadonations akawanda avari kuwanikwa vari vanobatsiridza kuti ange ari anosvika kumhuri iyi. Tinozvitenda izvozvo, dai Mwari wamasimba usavadi avaropafadza. Right, tichipfuurira mberi tambotaura tikati zvoni muchinda uyu anoTafadzwa Shamba akauraya mwana zvine zviri kufungidzirwa kana kuti anenge ave kupenga kana kuti ave kurwara nditi nenjere so zviri kuva zvikukanganisa mafambiro ari kuita nyaya iyi vazukuru vangu, zviri kukanganisa mainvestigations emapurisa. So tazonzwawo Tilda achitaura naGogo Biula anditi achitaura navo pamusoro penyaya imwe chete iyoyo vakabva vabuditsa mashoko avabuditsa akatyamadza vanhu asvitsa paati garisa pasi vazukuru vangu nekuda kwokuti zvinofungidzirwa izvo kunzi mukomana iye umwe chete anogona ari akatengesa nyama mabody parts kana kuti ndizvozvo mabody parts emwana iri senyama yekuti vanhu vange vari vanodya. Zvinova zvinhu zvinotyisa zukuru, zvinhu zvinokatyamadza handiti zvinonzi pane imwe mhuri before zuva remedhakesi yazobuda zvinonzi akaonekwa achitengesa nyama uye pane mhuri yakabva atengesera yakabva tengesera nyama. Zvinova zvinhu zvinoroesa nana zukuru kuti vanhu vanogona vakatodyiswa nyama yemwana because muzvidya zvemwana zvinonzi makanga pakaonekwa makumbo makanga musina nyama, so zviri kufungidzwa kuti nyama yemuzvidya ndeyakatengeserwa vanhu vakasvika pavakadya. Zvinorwadza vazukuru, zvinhu zvinobata mukomana uyu aita zvinhu zvakanganisa dzimhuri, zvakanganisa vanhu vakawanda. Ndochandangoti ndiuye kuzokuudzai vazukuru zviri kuitika pamurder case iyi handiti Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ngataurira nei kumacomments kuti munofungei nenyaya yemukomana uyu uyezve akunzi akupenga handiti naUncle Saint chibva tati much love.